Yesa muri yeZimbabwe tichisangana zvakare pa Hot Trends apo patinokupa inyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe. Tichitarisa nhasi uno tiri pa Harare International Airport, tiri pa International Departures 01. Panyaya iri pano ndeyekuti ndofunga tese tikuziva urongwa Madzibaba Masango kuti aiwa vachange variko kuVictoria-Falls vachibatsira vane matambudziko akasiyana siyana. Saka vari kukoka vagari vese nevamwe zvakare vangava vari mhiri kuti aiwa mune mukana wekuti kana mune zvinenge zvichikunetsai munenge muchikwanisa kuuya ipapo muchizobatsirwa naika. Vakurudzirwa zvakare kuti kana uri mhiri kwemakungwa aiwa wakasunungukawo zvakare munovabata panhamba dziri pamaskirini dzavakupa idzi munge muchibatsirikana. Muri yeZimbabwe tiri kuona zvikuru vaMadzibaba Masango aiwa vabatsira vanhu vakati wandei. Vamwe vari kutopupura nematestimonies vachiti aiwa vachitaura vachiti ivo vakakwanisa kubatsirikana. Yesa pari zvino tina Madzibaba Masango. Madzibaba, mungataura muri yeZimbabwe tichitarisa chirongwa chiriko kuVictoria-Falls muchisanangura kuti takuonai muripo pano zvakamira sei? Urongwa hwakamira sei? Urongwa hwakatonaka izvo takutopinda mundege takananga Vic-Falls. Saka toti vagari veVic-Falls aiwa uyai nouwandu wenyu tisangane muVic-Falls change tirimo kutanga izvo 27 ino kusvika musi wa30 tirimo muVic-Falls imomo. Saka totarisira kuti Mwari achaita zvashamiso, totarisira kuti vanhu vachakomborerwa zvakanyanya, ende tikuti vanhu ngavauye nouwandu hwavo. Vaya vari kuita matambudziko kuti atakanzwa nekufamba taenda kupi nekupi tichifamba asi hapana chiri kufamba, aiwa tiri kuti ngavauye tisangane navo tibatsirane. Matambudziko anopera, hakuna chinoramba. Kana Mwari ati hongu ihongu. Saka totarisira kuti munhu wese ari kuchema, ari kutenderera kuti zvangu zvanetsa, aiwa tiri kuti mukoma ngavauye vanhu ivavo. Tichitarisa chirongwa chekuVic-Falls chiri kutanga rini? Tichitarisa program yekuVic-Falls. Program yekutanga nhasi. Zvachitodzika ndege takatoenda pabasa. Saka program yekutanga nhasi. Saka tiri kuti isusu vagari vese veVic-Falls ngavauye tichibatsirana navo. Chero vari kunze kwenyika vada kutibata vachida kubatsirwa zvakare over the phone, vanongopiwa mukana wavo kubatsirwa over the phone. Asi tiri kuti izvozvo for the meantime wecriminal tiri muVic-Falls. Aiwa tiri kuti Vic-Falls muwane ende Vic-Falls varangarirwa zvikuru. First time kunoita basa muVic-Falls chinobatsirana nevanhu vakawanda. Ndiwo first time yedu, asi tagara tichienda muVic-Falls asi kunobatsirana nevanhu vakawanda is the first time. Saka tiri kuti vagari veVic-Falls aiwa vane wanyasha ende tichange tichiita zvakawanda, malock center, back to center. Vari kuti dzimba dzedu dzanetsa, aiwa vanhu ngavauye tisangane navo vabatsirike. Ende totarisira kuti zvakawanda zvichaitika ikoko, ende ndaona vazhinji vachipupura kunaka kwaMwari. Ndasvika munzvimbo iyoyo. Saka ndotarisira kuti vese vari kuchema nematambudziko aiwa ngavauye tibatsirane. Ende ndochiziva kuti naMwari hakuna chinoramba. Zvavari kushuvira nekuchema zvinoita chete, ende Mwari ane simba. Saka ndotarisira kuti Vic-Falls mawane vari vanonetsa vaveti kuti back to center inenge yakatobaka kuti vanenge vachinetswa nedzimba mamarriages, tiri kuti lock center tinenge takahaka kuti Saka totarisira kuti munhu wese uya ukomborerwe. Tichitarisa baba, inzvimbo ipi vanhu vakada kuziva location yekuti yamuri kuitira kuVic-Falls? Tengisiso vakatibata panhamba idzodzo vanobata vanoudzwa patinenge tiri wobatsirika wosvika wobatsirika chaizvo. Alright. Baba, mashoko mamwe amungade kuwedzera zvakare? Tinoziva kune vamwe vari mhiriwo zvakare, vanokwanisa kubatsirika zvakadini? Isu kuti vanhu kumhiri yemakungwa vese vari kuchema chema, uyai mugadzirwe, uyai mubatsirwe. Munhu waMwari kuti wese nedambudziko aiwa uya utore ruponeso chaita pane zvinhu vari zviitike pauri. Saka tikurudzirei kuti mamisha mune hondo izvozvi tiri muno August anosimuka mhepo dzakaipa, ndo panosimuka mhepo dzemarinda, panosimuka vanhu vanosimudzwa mhepo. Mwedzi uno mwedzi uri dangerous, asi kuti isusu Mwari achaitira zvakanaka. Vane matambudziko munoya mobatsirwa kufamba zvakanaka. Ende totarisira futi zvakare kuti vari kudhiraivha muchifamba kuenda kumaholidays, please dhiraivhai zvakanaka. Ndochiziva kuti nguva ino ndiyo nguva inosimuka mhepo. Saka rambe mupanamato mweya kubatsirei. Tinotenda baba, mashoko amuna wekupesera muri yeZimbabwe. Awasi tungoti isusu komborerwa naMwari. Vic-Falls ngavauye vakomborerwe. Totenda. Tinotenda baba. Saka tinokurudzirwa zvakare mokwanisa kunge muchitora namba dzavo dziripo pamascreens enyu. But please don't forget again to like, share and subscribe to Hot Trends so that whenever we post the latest news, automatically you'll be updated. We love you so much. I'll see you next time.